Nguva ino ndati ndikuzivisei yanguva yekusimudza mukadzi wemufi. Ndo handakuzivisai zvakare kuti nyaya yenhaka. Nyaya yenhaka. Tachagara nhaka ndiani? Nhaka. Ndozini heritage. Ndiyo. Zvasiwa nokuonai. Ndopinda hangu mumba. Hatiripo tichangozwa. Pamusoroi. Pamusoroi. Ndobatikana murume wangu anga ari munhu kwaye zvokuti. Murume wangu ainamata vanhu vaMwari. Ende murume wangu aitya Mwari. Asi handina kuziva mhepo yangopindawo pa. Pamurume. Tatangirwa naSatani. Andirwadza singeti munhu aitya Mwari ainamata ende munhu aitaura chokwadi. Zvandirwadza singaiti vanhu vaMwari. Ndabatikana. Chiregai kuchema mai. Aiwa chiregai kuchema mweya wavhoroso ungazoramba uri Ndichikumbirawo nhaka yangu yachona. Nhaka. Anotsivawo bhei wangu murume wangu wa99. Tiripo. Izvo chaizvo mainini mashoko anzwikwa. Aiwa mashoko makukuta. Manzwa here sekuru? Anditika. Aiwa chigara pasi mainini. Wachigare. Apa pashati vana mataviri vari panapa manje. Sekuru, tisimudzira henyu nyaya iyi iende mberi. Aiwa. Yangoipira kuti zvataurwa tazvinzwa. Paropa manje. Vana sinyoro varipo kava. Nana fombo vaenda kumombe. Mogo aripo futi. Pamusoro baba. Pamusoro izvo zvakaita manje baba. Ndezvekuti ndofunga munongonzwisisa kuti mukoma wenyu anga aine madzimai maviri paropa manje apa kuteerana mumba. Mungedza kuti kudi sinyo. Nyaya nyiri pakuti kudiya. Achingoti pakuda kubuda disaster. Nyaya yacho hainzwisike. Ndonyatsotsanangura kuti mai vaite. Mogo. Ndorwadziwa navhoroso inini. Unozviziva? Moyo wangu unojungunuka ndikafunga nezvavhoroso inini. Munhu wese ari kurwadziwa ari panapa. Ukadada uri kufarira nhamo yakaitika panapa mogo. Tazvinzwa sinyoro kuti ngatichite nyaya iyi. Hatiraramba tiri pano isu. Pamusoroi. Ndimosi mwanangu. Chero wakachema zvinengei. Hausi kuchema. Kuda kuwana nhaka. Mukadzi hausi kuzomuwana. Baba ikuru, baba mukuru vakambopinda mubedroom mainini. Ana bamunini vari pa. Ndivo vari varidzi venhaka. Usatombonyepera hako kuchema mukadzi wako unewa nemusvinu. Amen. Chokwadi pachivanhu chaipo chaipo ka. Bamukuru ndito atori baba. Hai zvavamboitike panonyepera kuchema zvemhanga mamwe papa. Pamwe vanokonzeresa. Zvakuda kuti mainini wangotaura vega. Pamusoroi. Ko banguru vakaipei? Banguru vakaipe demangondipa banguru pane aiwa Ndozvamakauraya vholosa here izvozvo. Iye mukadzi iwe ndozvakauraya vholosa here izvozvo. Ndozvakauraya vholosa here Sungisa kuenda munhu uroyi. Sinyoro. Nayo kuma. Sinyoro. Dzirimo here? Nhaka sandibondeka. Undozvo nhaka sandibonda handiti. Ndinokuziva sinyoro. Unotoita babarika inini. Handiziva papi. Ndinoita babarika inini. Barika. Sinyoro ndiri achihoro inini sinyoro ndinokupedzera wanzwaka. Pamusoro pamusoro. Pamuti hanzi dai mapiwa henyu kana baba chivanhu chacho tetakuta chekuwanza. Demani penyu baba. Chidi kuwanzwa kudai so chivanhu paine vamwe. Baba iwe. Uyu mukadzi uyu akauraya vholoso mhani. Akuda baba, akuda banguru. Zvakambozwa kupi izvozvo? Kuzvabuda papi. Musatondikanganisa panapa. Takatati isusu vagarire vana. Ehe. Vana vekuita sei? Ngaandipe vana chondichengete ini kana ada izvozvo. Kana banguru vasingaiteka ndipeka baba. Akundoresa. Uri kuti iwewe? Uri kuti? Uri kuti iko Taurai mbuya. Pamusoro zvenyu baba. Yona ndozoti unoti baba unoda baba. Baba atezvera wako. Baba wakati ungofanana nasinyo. Semu semu. Kuenda pinda papi. Makangofanana Sinyoro wangu. Same same. Ehe, alright pamusoro ndanda kukumbirawo zvangu amai kuti dai zvaibvira ndambotsaurawo mumwe wenyu. Kutsaura kwekudi? Kumbudzi dzavharirwa here? Vana variko kumba. Matoki vanozoziva. Vana variko kumba. Ndakabara vana vanogona. Vari kumba. Tofana ndiri kuti ini ndakakutorera nyaya yechikoro handitika metsi unadzo. Ndinonzwisisa kuti matoki akakwana here nhamba yawo ko mbudzi. Sinyoro, ndakadzidzisa vana zvekuita. Iyi nyaya ingaitange yapera. Sekuru, endera henyu kumberi nebasa. Musatedzere sinyoro. Alright. Muroora. Pachivanhu chaicho baba hazviite. Hazviite. Pana vanin'ina murume wako. Mogo naFomba ari kunikira. Ndo vane kodzero yekunge vachikugara nhaka. Ah, nei baba. Fombo nemasvibiro akaita ndikatazvara mwana akaita chimpanzi. Aiwa handimukwanisi Fombo ina handimudini. Ndinozvara vana vakasviba. Aiwa handidini. Regai mumwe. Aiwa ka mogo aripo ka. Ndiye achatora kapu akakupewa mvura mukamwa kasaita. Ndo unonzi udzvanyiriri. Udzvanyiriri waitira handizwa kuti ndakagezera nguruve rati ndakapfuura nepakarwira varume. Aiwa zvokafugeza nepakapfuura nini zveka. Chiiko usina uri kufara iwewe. Dai kuwanda hura. Baba mnini mambo manyika. Ruzi atora mani. Atora mvura mani. Aiwa mangu zveka. Pamusoro. Aya nemvura. Ndizvo chaizvo. Indai nayo kuna mainini. Bamnini, vemwapa mainini mvura. Eh. Naimi mainini. Shuwa mukandipe munhu akadai so uyu. Nemusikadzi wavo vanoita bamunini ava. Handivadi. Handisi kutombovada. Ini munhu akadai handimuda. Vane musikadzi wabamunini. Ndovaziva A to Z. Nangu handimudi. Oika penyu. Munhu wemukonyo. Aya nangu handitombomudi munhu akadai. Tsvagai mumwe. Handimudi. Woti Fombo kusviba ndozvara mwana ange chimpanzi. Kwoti uyu futi nemusikanzi waye anoita ndozopera mushe here. Handikwanisi. Ndiye ndakatengesa data nditenge magazini. Aiwa handikwanisi. Ndakunzi hanzi. Aiwa. Ina hangu handikwanisi baba. Na banguru na baba ina handikwanisi. Pamusoro. Ndaona mangora baba makanyarara. Kuita semusipo baba imi muri muridzi wemusha uno. Vana takatakana. Dzokogara baba. Akamuroora baba. Tatiri pano ndakabve aramba kugarwa naka. Pana chagarirei. Murume wakakasha ndabve. Tanaora bana wangu. Wakakama nzira. Wakaramba kwenyu. Ndizvo chaizvo. Dimasika. Dimasi usaita seunge usina kutsengerwa wewe. Ndakada kutsengera ari matorwa chaiyo. Ino usina kwana. Kasoro kake kakaoma mai. Ende ichokwadi ka. Muroora kana waramba vana vangu. Enda. Apa uyo wechidiki. Kana pamusoro baba. Aiwa haana kuramba vana venyu. Kana kana Vana venyu tiripo. Akomana. Dimasi. Dimasi. Iwe. Uyo mwana achada kunetsa. Ari kuendepi? Ari kuendepi? Anoziva kuti ndi baba akafanana nawo neni. But chii chakunyanzunyanzira. Jesus Christ, Mwari apa apindira. Baba usanditsvage Akapana chokupindira zati ndisipo. Ndakutotya kana kuenda kugarden. Nekamuroora ndakabve. Ndakabve. Ko handitane mhuri yedu here? Mhuri tandinogara vana ndochengeta inini sinyoro ndochengeta iye ngaaende. Ora ndokumbira kutaura mashoko ekuvhara alright. Ndandikukumbira kuti muroora usacheme hako. Dimasika. Mainini. Saka usati respect here? Muroora wababa kava. Kwani asi muroora wangu? Asi muroora. Kunani? Amusiri baba here? Sinyoro. Muramu. Sinyoro. Sinyoro. Alright. Garai pasi. Eh ndazvinzwa. Tangoti hedu pabasa sevaitwa here hapana pambotaurwa kana munamato. Chipedzisai. Nemunamato. Chipedzisai. Eh, toda kunamatira vanhu vakafirwa. Chipedzisai. Ye, yako muroora. Ah ah. Yakupi? Handi mati muroora. Ah, sinyoro ndati musade kunditanga sinyoro. Baba ndinokukwizana izvozvika. Sinyoro. Watonamata ari pasaidi alright handi. Izvezvi namata wakagara ipo papo. Uya muramu apa. Uramu hwapera. Ndiri pano ndiri kupfugama kani. Ngatifugame tese. Vakomana unonzwika seko vari kure ngavauye apa ndozvatiri kutaurei. Handiri kutaurisa vari kutozviita zvakutaura. Handei namatai. Aiwa usiri vafanira kunzwa Mwari. Sinyoro namatai. Vakomana vakomana ndonamata sei ndichimbunyikidzwa inini. Vakomana ndonamata sei ndichimbunyikidzwa inini. Uchimbunyikidzwa nani? Baba muri kuzvina zvitwa nasinyoro ka. Zveiko? Sinyoro sinyoro ita hunhu sinyoro. Pashata ndepapi naye baba? Aiwa, aiwa. Kungonamatira mhuri dzedu. Aiwa. Chinamata uri papa. Chimira ndi vakomana makwanda kuna Mwari. Ayei, yei. Chipiyaniso ka. Aiwa. Taza kuziva Mwari. Ndikumanikidzwa kakutoenda kuna Mwari wacho. Mira nditaure ndega. Mira kani. Jehovha wahondo. Taya nemhuri dzedu. Dzakasiyiwa idzi. Dzatakasiyirwa. Amen. Saka tiri kuti imimi kwamuri ikoko mutichengeterewo mhuri idzi. Kunyangwe tikazonzwisa hedu kwavanenge vachigara, tichasvika murudo tichitaura navo. Chiko tiri kutaurira Mwari. Tichasvika Mwari tichiona mwana vana vedu, kana kuti tichagara nevana vedu Mwari. Votudzira homwe yedu Mwari kuti tikwanise kuchengeta vana vaende kuzvikoro. Amen. Amen. Kuna Mozisi wandinoziva, pana Satani arida kufambawo hake. Ndozvidzwisa kuti baba varambwa, munin'ina akarambwa, asi nekuda kwekuti shoko renyu rinotaura kuti anhingi uyu kuna Ruka, handichazova vhesi ipi kuti va chiko Chinyararai zvapera. Baba, Gimosi, Gimosi, mago mwanangu, mukadzi uchamuona, mukadzi chaiwo chaiwo wekuberekwa siyana nawo. Saka ndakosera ndiri shirikadzi. Iyo, tora mapedzi eko yodeke. Chirikadzi murume wani iwewe. Chirikadzi kuita